Thank you for tuning in to Zim News Beat TV. Mtubo mnene yuko na mchengero kutangira pamuri zvichenda kunogumisira kumapeto. No, come on. Ndinoera nzvimbo. Kwa vari vamberi. Ndindabereka mhuri yanoera shumba. Vese. Noera nzo. Timakabereka vaira shumba vesa. Aidzi shumba dzandinyanyira kuvhura wari. Dziri kuroyana shumba. Dzichibatsirana futi. Mishi, viri, tatu, ina. Kune asipo futi. Mangani. Vasariri. Ndati vangani vasara pasi. Ndiwe. Timakabereka. Saka makabereka vana vangani. Wakabuda mudumbu menyu mandauziva. Ndakabereka 10. Gumi. Sa iri kupikwa shumbe. Iri ku shumba yakusiya mine vana gumi yobva yatetereka nenyika. Iri kuberekesa futi ko. Muti aizokuberekesa. Shumba mabhuru. Apa pasara. Zvingatyisa here kuti ibhuru neimwe shumba yatinoona muno mune zvainotaura ichikona. Takutozviziva kuti shumba ndo zvadzinoita. Tinoto neimwe yatogara nayo pana tinoshanda nayo. Tine shumba yeduwo muchemberi. Nzo Misha tinotone yeduwo shumba ibhuru. Mukono. Totori asi yedu tinotoitsiura kuti azvakwana. Iyo haizotetereka nenyika manje takaivakira danga. Dzikamai. Ani mukuinzwa yakutoreka iri mudanga Yakakejwa kudhara. Iri mukeji. Makakupi. Makakupi. Baba. Ndavana kuziya ini. Ndimama yavasingabatike ke. Pano mabachichemo ndazenda kwakadai kwarwariwa. Pano ndazenda kurufu. Pano ndazenda ku. Vaudze mari yavachikisi vana. Ndimi. Hamuna munhu anonzi Elizabeth aikufonerai. Elizabeth akandifonera ka1 kana katenda nona murwere ka1 chete. Kamwe kese ndaiwaudzwa kuti ndiripo uyu waitaura naye. Hanzi kamwe kese ndira mapupu. Hanzi kamwe kese ndaivaudzwa kuti ndiripo. Maimudza sei akafonera kwani kamwe kese. Akatinoda nhamba dzamunhu ari pa. Saka mutori. Ndini ndakapa uyu nhamba dzenyu. Ndikakupa imi nhamba dzenyu. Tosenza tese. Ndikatomboda kuti auye kuDarwin kumushawu. Iwewe paakatotaura newe waitoti foni yama inonetsa handiti? Akazondibvunza achiti mama vanokwanisa here kuuya mutauni tichitaure navo mutauni. Vandati mama ndobva ndazovaudza. Mama ndobva vati vanokwanisa. Iye ndiye akazongondimisawo achiti ndichazokuudza idhera takasununguka kuti tosangana mutauni. Kubva ipapo havasati vanipo update. Alright. Ngaise matambo. Tinoda kuti mubatsire. Handiti musha yenyu munoiziya pakutaurirana pamwe kuti muite mubatsirwe. Asi zvamauya zvakaita sei? Ndakufonera nguva yamwe. Uma quarter past 3.
ndakufuna ina 4 ndichitaura kuti amaiti mameseji bapinda mameseji sure ndakatenda mbena hati misoro yese yakabva kwamuri kwaziwa ichangamire misoro yese yakabva kwamuri misoro yese dango rine makore makani handi dango ndoriripa ira dango nderipi saka muzive kuti dango renyu rine makore makani mese vanenge nacho ayo handina kuti ndiwe gore ripi ndati ane makore makani handitika kwemune makore makani mese 30 uyo 16 airi kuswana nemamune kwakuine hondo yavazviti hapana mwana ane makore akakura airi kuswanani naimwe urume wenyu airi kuswana nini omairwisana vairadzona vairashumba yafanana vana kudai vanekana pani munhu mukurira kana vana vati kuti mabooneko hapana anonzi aitsingiri kwana nekurume iyeyo zviya pasapinzurwa nzimba iri kuisana zvati vachaenda saka taikavira vasati vaenda azvinobuda kubatirwa shaya pamusoro unyange nzou wati mwana kwanamzozoza ndati kuti kungobata shaya chete kuti kutondipa unyange nzou kutotenda kuti makaita isana shumba aiwa vakatizvarira danga aiwa makaita dai zvatusirwa ana mukotami aiwa makatigonera makatigonera asi zvaunondiita nemapupu ese iyeyo zvaunondiita aiva anogona mapupu anogona ndine 52 makumi mashanu nemaviri komati anogona pakuita mapupu pakuti unzi akagona anogona mabatwawo zvakanaka iri padokomusha zvishoma izvozvo zvangati ndaona asi andaona zvakawanda wakarorwa mabatwawo zvakanaka zvinovabva vashaya akarorwa uyu mabatwa zvakanaka pano ndabatwa zvakanaka imboise muru nemhetekwa chaizvo mabatwa zvakanaka pamawayapa ndatotaura ndikati ndwani vandaona sekuru vanoti vazukuru vavo vakasvika anovapa chikafu tinosiziya nenzara kasekuru aiwa pakanaka zvinokunzwa nai azvibetserera tinotenda pamusha paitika Kazi kwa mabva kwakadiko ndandakuda kutofimba zvino ndatosheve kufimba ndichafimba nini pashataka
seindi matadzawo ndiunziro imwe mutombo zvino kana makutaura nachangamire zvamunoziva munoti hongu zvamusingaziva munoti kwete kuendera kumashure nguva nemukana wekubvunza kana pane zvamusina kunzwisisa pane zvataurwa mumatare uyezve nemibvunzo weimwe yamamunegara muinayo yamabva muinayo muchabvunza nezvichemo muchazvipa nguva iyoyo muchaiwana asi nguva ino ndeyekuti hongu nekwete pane zvamunoziva zvinoere Mbizi, tembo, mashuruku. Madui. Ungawa. Revasikana. Tupendo wala ni kusaru. Mak. Makambosikawo here mukati mematare naye mbuya asi makambopinda here mukati mematare kana nzvimbo dzinopiwawo matare dzakaita kumaspostori munoziva mashoko amuri kundipindura patinopedza matare muchange makutidaira chipindurai zvakazava makambopinda here kunzvimbo dzematare kana kumapostori ese matare ndauda kutofamba mundinonokera vanzii hongu mapinda mukati mematare munozvizivawo here kuti imimi mukati medzinza repenyu mune mhepo inosimuka isingati chakanaka rekuti rese ramunobata mukati memaoko enyu rinoparara zina kwatoita bva mune pfumana zvese zviri kufamba zvakanaka ndinoseka munozvizivawo here kuti mukati medzinza repenyu ramakabva mune ushereketwa hurimo tisati tapinda kudzinza reikiswa nashumba kune nhaurwa nemakurukuru ariko musada kutanga mananga vamweka emuchisara munozvizivawo here kuti makatemerwa nyera pamugera pamunoenda kumachechi havakupangiri nanhasi havasati vataura ima hamuzvinzwi here kumusana kwenyu hanzi nachangamiri kwese kamunoenda muchienda kunobatsirwa musati makambozodzwa here kuti munenyora dziri pamuri uyezve kunyange kumusana kwenyu hamunzwi here zvinoitika kumusana kwenyu zvinonge ndichifunga kuti pamuguva ndosaka ndakupindura kare kuti vari kuzvinzwa ina handibvii kupoterera kuti ainde noti khuzhu ndomutemo wangu mutemo wangu wepano ndiri kutaura chokwadi nekuti ndikakunyeperai hamugoni kupona ndikakunyeperai manzwa nekufamba nekutambura ndikauya pano ndikakonenzveya tichifananidzana handioni yambuzwi yenyu hani ndambokubvunza kuti makati mwanyera munozviziva mukati kwete mwambusiro kwamunofamba makambokudzai mukati kwete handisati ndambodzwa aiwa ndakudzokudza kubvunza mukati kwete ndizvo ndikakuudzai ndikanyatsoona kuti chirege ndikuudzei pazviri zvinhu zvacho kuti muntu rwesiisi mukati hongu ndongofunga kuti izvi zvinhu zvakati ndonzi rodriki kariko kakumine musunguri womuti wezimbabwe mese makashama pamuri ipapa ndinopinda mumabhurukwa evanhu nemumaroko evanhu
nemutomo wakaipa chaiwo chaiwo. Izvi dzimwe nguwa dai ndisingakunyari muri kunzwa nyaya dzekutsanangura. Dzimwe nguwa dai ndisinganyari wabwiri. Ini ndinokupenderai mese mumarume mese mamakafika. Ndazviziva zvese zvamunenge nazvo. Ndikuzvitsanangura kuti ngoudza vanhu kunzwa. Ndoudza vanhu. Nemuura mese vanopinda. Vakunzwa. Bviswa inyora dzekumuka kunokuya dziri kumusana kwenyumba zvinza. Ngadzibviswe. Enda handisi ndatanga kuzitaura. Ngadzibviswe. Ndisati ndaenda mberi ngadzibviswe. Kana musingadi nazo motaura kuti hamudi nazo. Ndinopemberewo kutobviswa. Ngadzibviswe. Imi mega hope chero dzamunotoshayidza mudzoni. Kuti pane chimwe chinhu chisina kuenzana paupenyu hwangu. Hamuzvoni? Ndinokumbirawo kudayirwa nekukurumisa. Ngatipindura nini? Dzimwe unofunga kuti kurota nekuti dzimwe dzandatorota nhasi. Tsanangurire tiende mberi zviri. Dzine hope dzandakasangana nadzo ndakaita semunhu ndandaenda kumusha. Asi kumusha kwekwe ndakaita semunhu ndaida kuyambuka rwizi. Saka rwizi rwuya ndakasvika parwizi ndichibva ndaona paine vanhu vanga varipo vanga vaine mombe dzadzakabupwa ngoro. Asi mombe dzedzi ndakuda kuti tipinde rwizi takabva taona kuti rwizi rwazara. Zvandakutoona pano. Taurai. Bva taona kuti rwizi rwazara harisi kupindika. Saka varidzi vemombe dziya nengoro vakabva vati takupinza mombe mumvura dzakabupwa nengoro vachitizvo mombe dzinobuda. Asi ndakamira ipapo handina kuona mombe dziya dzichibuda taita sasaidhi kumadokero kuti pamwe dzichabuda. Ndakabva ndati bheta tidzokere kwatabva. Saka nguva inandada kudzokera kwatabva ndakangokwanisa kusendera nepanhu padiki paiyerera mvura. Kubva ndatangira kuteera rwizi kuti ndidzokere kumwambo ndakaona futi kwazara. Saka nguva idzodzo ndanga ndafamba chitange ndikuenda kumadokero. Pane pandakasvika ndichibva ndamira. Ndichibva ndaita sendawira mumvura. Asi paya pakazara. Nguva dzandakawira mumvura muyi ndakabva ndazama kuti ndibude ndanda kuyerera nepakati pemvura. Ndakatarisa kumabvazuva. Ndakasvitange ndasverera tsanga. Tsanga iya ndakasverera ndobva ndasverera imwoko. Chiva ndatonge ndiri kudzokera kumadokero nemadududu. Ndakatarisa kumabvazuva ndichizama kubuda. Asi ndakasvita sendabuda ndobva ndatonge ndakuteera chimupambo ndichienda. Ndobva ndanzwa kuti uku kuri kuridzwa kune munhu ari kuita kunge ari kunyararidza mwana. Asi anga ari izwi rechirume. Saka ndakabva ndaita sendiri kunyangira munhu yanga ari paseri petsanga. Nguva dzandakadzokera kuti ndichinyangira ndabva ndaona ari mumwe murume akashaya. Asi akazopedza kuita kunge mwana wake ari kumupenyu. But anga ine chigubhu chidhurita ziso chedhiringi chakachekwa kumuromo. Achazoti ari kugezesa mwana sekunge ari kumunyararidza mwana aitangura kuti ugeza nechisukiso nechisipo achiita nyarara achigezesa. Saka inini asati asimudza musoro ndakaona kuti munhu akandiona anogona pamwe kuzondikwadza. Ndakabva ndatanga kudzokera nemadududu ndichitanga ndikudududza ndichidzokera kumadokero. Ndiri kukutaurirai chokwadi chandakudza ndichocho. Bviswai zvinhu izvozvo panyama yenyu basi mapona. Kwamunobva kumba kwenyu hakurariki bambuya. Muri kunzwa ndikutsanangura kurarika. Mhuri yenyu yese iyi ivaira zvose. Chainobata chese mukati memuoko hapana chinoendeka, hapana chinobata. Mhuri yenyu yese iri kutsungaira hapana mwana anourwa. Uyezve mhuri yenyu yese iyi hakuna mwana wekuti anobvisirwa pfuma akararama ari mukati memba. Ndaona mhuri yenyu ichiti nhasi yapinda kumangwana yapinda apa. Muri kupanzwa? Chero kubata chakanaka mukati memuoko handisi kuona mhuri yenyu ichibata chakanaka mukati memuoko. Mhuri yenyu yese iri mukati merima. Zvinotowo zvekudzinza rekwavo
Makani kuti wana baba tichiri vaisu vaira shumba tisu takashereketa zvikuru kuvana tikanobata urombwa kuvana imi muchizoitawo zvenyu zvati kutaura izvi. Saka vana vanorarama sei nditaura vanorarama sei vanopona sei vana iva navangambopona vanopona sei mhuri idzodzo dzamakatasana sei idzodzo dzimwe nguva futi mutange masunungura chigumbu chiri pamwe penyu nemhuri yenyu yese. Dairai ndikutaura nemi ndiri kunyeperai chokwadi pamhuriri apa pandina chigumbu nawo asi ndine chigumbu nemukomana mukuru akangoenda. Ndatisunungurai chigumbu pamuri kuvana venyu. Pamusoro emusati mapindura uyo ari pakati namba 2 neuya uyo akarokwa mabhanzu iwewe kana musingati zvemunombudai izvizvi kana musingati zvemunombudai chamuri kutarisira pasi chii chamuri kunyara imi nedambudziko chii chamakwirira bhazi kubva kustep 40 muchiti kuenda kunobatsirwa mudare uku munomupadhuze nedhuna pana ndindauya navo mira iwezvi hakuna kutaura chamuri kunyara chii mapinda munomu makatitunga dare rakatanga makatitunga makabvunzwa muri kupindura makatunga changamire apa mune nhamo ava changamire vasina nhamo ava changamire vasina nhamo vari kuburitsa chiso chavo chichionekwa asi vachikubatsirai asi havana nhamo imi mune nhamo motarisa pasi makasununguka mirai makasununguka kubuda izvezvi ngatiremekedzanei ngatinyaranei uyo kutorara kutodai kuti handisaoneke hatidara kumana nhamo yavo chaiyo ndeyekuti ukaitikwa zuva unoikwazisa kudai. Varume kana muchinge mafamba mukati mematari hamuna kufambira redambe kana remahumbwe, hamuna kufambira rechinya, hamuna kufambira rematarirana, mafambira rakajeka. Muri kupanzwa mumwe nemumwe ane nhamo yake ipapa chero nekuti dzimbatwa munogara kuti futi ndiri kuudzama ivenyu matara ndiri kutaurai hapana abatwa neake iri pamatara ndiri kuudzama ivenyu nechikonzero chii vana baba wenyu vakarumba mai venyu vanda kubvisa kushavire urui ndozvandikuvaudza pano nyora dziriko kumusana kwawiko nekuchengetera vana zvigumbu. Bvisai zvigumbu zvamunochengetera vana mbuya. Ende munozwa ndinokutendai pakudini nhasi. Ndinokutendai pakuti mabvuma kufamba nevana vanhu tizvifambi. Asi ambuya zvamunomboita usiku so. Chikara munochiziva nanziva ichimbo chatinoimba chetu waiona mukaende mavara mai ngavabviswe izvozviya vakabviswa ava mai ava tubhatanodzorera kunana baba wacho tapedza basa vana vese vakusunungurwa muona zvatopera handiti pese pamunofamba munofamba nevana venyu muomba navo shoko randikutaura musati mambonzwa iri rekuti bviswa izvo makasengeswa handisati maimifamba kupi mboenda kumapostori tombotikumapostori ndichakwanauso mukandiona ndizokona kukwa nemupostori mwamusiya ndokunongwa nemupostori inezekurindokumbiro ndakazvimirira kana pane zviri pandiri ngazvibviswe ngazvipi chokwadi ngazvitubve
kudhana kuti chimiro chiri pana chine kuita zvakanaka. Kana paine ari kundishandisa wacho ini pandiri zvangu ngazvibve. Ndiri kutaura tingazviinde zvichatobva nekuti inini munhu wese wandanangana naye wandatsvukana naye maziso kudai akudi pano zvinhu izvo zvisati zvaitika. Ndo zvandoita. Ndichida kuti mhuri dzenyu dzirarambe zvakanaka isi. Muzochengetwa navo zuva remangwana. Ndotori neshuviro iyoyo. Haisi kuitika. Kuchokwadi. Chikonzero chekuita kuti mhuri yenyu isagone kukuchengetai kana kukucheukai kana kuona ise makainzana. Chini. Kune vana vanokutukai vari pana. Kune vana vanokunyombai vatori pano. Pana mwana mutoona garo. Vatori pano. Mbomira ikana iwe mbomira iwe. Ndiri kuinda kwese ikoko ndakuona kare kare. Ndowana nemawambo. Nemawambo. Ndapedza nemawambo. Mai ava pambapo futi panofamba shuwa nepasi. Nyoka. Pamusha penje. Pamunogara imi panofamba shuwa nepasi. Panofamba nyoka. Kuchokwadi. Panofamba nyoka pamba pamunogara imi. Mogara nezvikara. Pamba pamunogara. Pangu pachipi kuti ndienda kutarama ngenda tsama. Ndidzoreva. Zvimwe zvacho zvine zvakunyanya kutibata. Pamba pamunogara panofamba shuwa nepasi. Kana nchitaura shuwa nepasi ndikutaura nyoka. Pamba penyu. Banza. Indiwe zvimunowatiwa nezvinhu zvamusingazivi kuti zviri kuba. Zvipedza kuvata imimi vana venyu vese vasikana vanowatiwa nazvo. Mabvunzei vari papa. Varipo. Vanovatiwa nezvinhu zvavasingazivi kuti zviri kuba kupi vana vese. Dairai. Kana kuti vazoita shungu nevarume kana kuti vazoita shungu nevakadzi havana vana venyu vese vari apa. Vana venyu vese vanoshandiswa vana vari apa. Kubva mukati memusha wenyu imi mai zvichipinda mukati memusha wababa wavo isu vaira shumba. Hapana chakanakira vana vese vandiri kuona apa idzudzo rega rega dambudziko. Vana vari kushandiswa ava. Vari kushandiswa. Hazvina kuita zvakanaka enda zvisi kundinakidza. Ndati hazvisi kundinakidza. Zvinhu zvandiri kuona panapa zvikuru wapwira wangu. Kune zvinhu zvinoitwa nevabereki venyu vese vari vaviri kudai mukati mezinza rekwenyini. Hapana vandinochenesa panyaya iyo. Ini ndozvitaura ipo. Meno ndozvireva. Izvo zvoka zvandiri kureva. Ndozvandiri kutoreva izvo. Hakuna chakanaka chinoendeka. Chi? Vana muda kuti vaende pya. Pakana maita dambudziko mumusha. Ndiani akafa zvisinganzwisisiki. Asi rive kutanga. Ndiri kuona marinda nemarinda mukati memusha. Vangani. Vaverenge nekuwanda kwavo ndiri kuona marinda nemarinda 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 mukati memusha. Vangani. Vana. Zvokundirabi. Hakuna. Hakuna kashi. Vavanhu vanofa zvisinganzwisisiki. Zvisina nenzira inoziva kuti vanhu vari kufa nei. Hamungazvizivika kuti vanhu vari kufa nei. Ndizvo vanhu vari kuparara. Chikuru chikuru
chekutanga mumusha mune chakaitwa mezinza varume matara aya akakura muruzvinzwa aitodakana zuva rese mune chakaitwa mukati mezinza chiri kudya vapenyu zvokuti kana pano ndinogona kukutyirai kuti mumwe anogona kundifira asi ari musvino kashonera kudai ndo zvinoita vanhu mukati memusha imomo vanoda kuparadza bazi idutu remheni murunzwa ina handiende kumadziva kai ina handikizise vanhu kumadziva unani ndinogona kuparira umwe dambudziko ndoti endai henyu mumadziva mogeza vanhu ndouya pano ndeyavaya vanogezesa vanhu ndouya pano ndokwazisa kuti kwakakadii kumadziva andida mvura ina handidi mvura tomboti mvura kana mvura handidii ndakava kuti kune makarwa anoruma vanhu saka iri mvura handindi handindi ndiani akafira kuti ndikutaura ndega chazongooneka mwiri wakutona ndaripindura nei mubvunzo oraiti mune here mibvunzo kana zvimwe zvamusina kunyatsonzwisisa patsanangurwa nachanganire mubvunzawo kana mune zvichemo zvino zvaminazvo chemai inguva yemibvunzo yenyu yeiti mubvunzo ndinotenda handine mubvunzowo kubvunzai wokuti akafira mumvura hapana asi pana akapotsa afira mumvura kumashure kupa pamuri munozviziva here mubvunzo anaiya mubvunzo wechipiri ndewekuti inini pachangu ndakazvimirira ndine zvandakabatawo here zvokutoti izvi ndabata ndichitoziva kuti ndoda kuita zvakati aona asi wakatemerwa nyora dzemuroyi chete tachekisa zvinobva zvese zvinopera zvakaipa mati kune akaposadi kune akapotsa afira mumvura tisingazive kana kuine vamwe vatisingazive nemumwe mwana ari kutotambura izvozvo aiwa apapa nyaya tiri kukurukura pano kune vazhinji vakapotsa vazvisungirira kana vamwe vacho vakatofa nenzira dzakadaro muruzvinzwa handitaure zvinhu zvandisiri kuziva ini ndonzi rodi kariko kagumi nemusiwo muri hondo yezimbabwe handi ndinokutsanangurira izvi zvese panzvika here panda kupindurai panzvika here nai varume panda vapindura mai kuti handisi kutaura zvemunhu wekuti akapotsa afira mvura ndiri kutaura kuti kune vakafa vachitozvisungirira zvichirova zvekuti ndoda kutsanangurirai panhau iyoyo kuti ijeke patsanuke muri kuvanzwa ijeke patsanuke nekuti nhau yakanga yaitika apa inhau yengozi yanga iri mukati memusha yakaitwa nevakuru mukati memusha ndokuuraya mutorwa aifudza mombe akangonzi ashaika nyaya ndiri kutaurai munobvunza vakuru vekwenyu mukuzvinzwa here munobvunza vakuru vekwenyu vachandipindura nhau yandiri kutaura iyo vanoiziva vanoipindura kuti vakazviita sei ende uyezve vakazvifambisa sei vakaenda negweseri shumba negweseri kudani ndo kunoponda mupenya wapedza kunoponda mupenya ndo kunoviga zvinhu zvebani zvekwake havana kuziva kuti ngozi inodzoka mukati menye memusha ndipo nhasi vapwere vakubarira pai mumusha vamwe vaakuzvisungirira mumusha vamwe vakumwa chefu mumusha vamwe
vakumwa chefu mumusha vamwe vakuzvisunga kudani panguru kudani mumusha mune makuna mumusha okuzvinzwa ndurive kana vasingari nguru ndinokupangira ini mapera kuparadzwa ini neramakabata mukati memushekwe rakabati wari makuru mukati memusha nhasi rakuteera mhuri kudani hakuna mwana musikana anokutenderwa kugara nemurume achimbirani hakuna mwana musikana anogara kugara mumba achifara vamwe vari kungoparara kungonzi munhu adonha kutora kunogwa ndiri kuta kune makuva manyoro unozvinzwa donzi rodrik karingo kakumwe nemusuya munhu wehondo yedzimba hauna chaunondipangira bayoi uchibvepi wauya nani pano mudondo rino inoudza validi ina hatina kuuraiwa nenguva yehondo iyi ndakanga ndakachenjira zvino mumusha menyu mumaita nharadadamu vana soro jena ndiri kunyatsoona rimwe soro jena rakasara kuti ababa pano ndinobva pane chichumba chimwe chete kudai ichikamira achakupedzai kusvika mapfidzi unomuziva here mutero muchapera mazuva kana makupera muzotudza munomuziva daidaika munomuziva ane dondo ane gumbo rimwe chete rinokamira makuita vaviri sei handisi kuriva munhu murefu ndikuriva munhu mupfumba ari pakati nepakati ari mushava zviri pakati nepakati anonyanya kuda kupamba vanhu matara achigadzirira vanhu matara pasi anonyanya kuda kutonga musha maningi chii chamunoita kana iye asipo tongairosvika zvakanaka kudairara ndinoita kuti matara aine mberi anokutonga zvina zvanaka chii chamutaura unomuziva here ndati ini munhu anobata dondoro dondoro rakaendere chimuti chakachenuruka chidai mamuziva here ndatopa nemienzaniso nemufananidzo wese dondoro racho ndo zvarakaita neruvara ndomunhu adzakutaura nezvazvo maakuda zita here asi muchapera chirakauya pano ndomuudza kuti iwewe wakaromba wapedza ndinomutaura uyu wangu aunyararo ende ukandoti nditi ndinyarara watondidena ndoramba chitaura ukatonditi ndinyarara ndoramba chitaura wazvinza munhu wandiri kutaura nezvake pano haasi tomburi murefu urikuzvinza haasi murefu apa ane mhanza pana pamusoro urikuzvinza apa ane mhanza pana pamusoro pake apa pane mhanza pana pamusoro pake muchapera imi vana vawaira shumba tichakupedzai tisu ndiyo nhaurwa yese iri kukunitsai muupenyu munhu wacho ndiwanda kuudza yei ndikagomuka ndo zvandozoita nendatsamwa hapana zvekuita kutobuda pabanzi pabanzi hakuna chamunotaura imi chamunoziva muchapera makambonoungana mumusha imumwe asina kuya achitonga zvandaura anotonga munhu iya mumbo vakangwara sekuru ndovanondoswededza padhuze tovakanaka chii saka ndamubata sei pano ndoziva mhanza yake makambotiratidza akambouyawo pano ambuya pano donzvo rine ruvara rwakadai ndoruziva iri ndoruziva iri ruvara ndoruziva iri makambosvika pano mukatamba nehumwe yangu iri
Omwe yangu chaima mbotandara naye ni. Ngatipangire. Zvino chero chikomwe chandigini chaicho handichitendere muchione. Mazukuru chaivo venezoro vakasvika. Ndivenezoro waye. Hanzi pamusoro ichangani. Ndoda kumboziva kuti homwe yenyu hatigoni kutandara naye inenge iri pai. Kunyepa hazo. Zvikati hatitoziva kuti inenge iripi. Ndikati aiwe handitenderi ba kuti homwe yangu mutandare nani nayo imi chenyu izoona ini handitenderi ini ndimutandare nechikumwe changu nezuro maneno nekuti pana papa aine vanhu vanga varipo. Mumwe murume akati nai changami ndikuda kumbobvunzawo panapa kubva musi wandakauya pano kusvika nhasi ndichishandekwa homwe handiioni ngenyi. Ndikati ayo ikandikubvunzeiwe ikandikupangiwe katombokanya handigoni kuti imi mutandare nehomwe yangu makamuchaipangira muzoti aya raakutaura riya anga ari panyama taudzoka ninginini zvino handigoni izvozvo kanzi apa kana katazvinzwa. Ini ndinopanga rekwangu ndinondipanga rekwani kana ndichinge ndauya ndinopanga rekwani rekwangu nekuti ndiro randakaurira. Munozvinzwa munhu anobva kwako anobvako achifamba kubva apa pamukova achidopinda kudai ndakamutarisa kudai anosara wogara ndapedza naye chasara mazwi chero ukaona ndichiseka nemadonzvo yangu ndichitandara nawo ndichimbotaura dzimwe nyaya aiwa wapera ndokupangira rako nendinaro kare hakuna munhu kuona musho wematare mwana une rutsiko. Musho wematare handisi n'anga kaini ndiri svigiri. Musho wematare unogara vakadzitira zvichauya. Musho wematare unogara waona zvichadini nezviri kuuya. Nhandimo munhu anopinda akaapa nechikwangwa mukatadza kuzviona kai. Munhu anopinda nematumwe apa ukatadza kuzviona nandi zvino kwete. Ini tinotorwisana sechimbuya chenesona newe chiya. Ini ndinotorwisana newe hazvigoni bamwanangu. Ini ndinoita matare ebangu pweri handigere mwana ndakatanga kusvika pairi ichine makore 22 uya anozvisiya akagarapo 22 uyu akazi ndati 22 iwo hauzvizive hauna kugara pazviri. Hausi wakatanga kutambira mudzimu iyi hausi wakatanga kutitambira nongodziso unoziziva nepawazonzwa ubati mwana wangu baya unosvuta bute nhasi ndiyana kutamba nebute hapana muri kuroiwa nechekuchera wasuku muri kuenzwa ya hakuna apa ruwara mururona donzvo iro mariona here sezvinenga ndina ruwara kwacho hanzi ndodonzvo unotambira munhu akabata donzvo iri achidonzva naro achita seanokudai asi akudei nekuti akatanga kuvengana namai venyu kare kare. Amotanga kuvenga kare safemereke handizve zvisai muzuru haini munosvotwa neni chete inini
achiti handimiri mumwe achiti ndomiri Yakachiti imwe. muri uzinzwa here vazo vamwe vakapiwa rume zvekwambo ipapa kuvatiwa manzwa ipapa muchiwatiwa kunyengwa nevarume musingaziva manzwa nyange munhu akatoronga zvekuda muchato chaizvo sekuru kana kutoya kuzorora zvinongoshanduka svoti zvafamba sei varume zvikomba kuti naivo kuti vachiuya vachiitawo handivazorora Vedonzvo. vachiuya vachiitawo Vachidonzva vachiuya. vamwe vachiita vachishandira basi unenge wakarudza kamugwara mugwara wakarudzwa kudai mupini wakarudzwa kudai mugwara Tsenga muruma nyama. vatsenga muruma nyama vauya uzokushandira kurushandirwa kai ine ndobva waona kuti nembereko yacho ine zvebayo ndobwataiwa zvakanaka iyi mbereko iyi haina kana zivo kana zano yagara ine zvibayo wanyatsokuripira zvakanaka muchapira vazukuru vako unoziva chiko chakanaka chekubereka vana vakadai unogona kuchengetwa nevana vesa asi hapana mbereko iri kuchengeta vana mbereko hapana iri kuchengeta vana chokwadi mukomana mukuru akangoendana nhasi adzizive kwari anorova hamboti adzende achadzoka atarisa mudenga Kufa kwakutawo. namashoko andikutaura Saka ngonzwa hangu tsisi neurombo wazvo asi ndokuyamburai vane mubvunzo ndivanai muroi wenyu ndakuudzai ndatopedza Hanzi mubvunzo munayo here muroi maubva kare kuti anofamba nemudonzvo muchena. Asi kana muine mibvunzo asi mumwe nemumwe ipapa pane matara anenge akati patsanukei mumwe nemumwe ane matara ake uya nezvake uya nezvake hatozozviona nokuti apa pataurwa kuti areke musha. zvakapatsanuka Asi mumwe nemumwe ane rake dare raanofanira kunge achiudzwa. Asi nguva nemukana uchawanika yekuti mese muchaudzwa. muna zvakapatsanuka ipapa Asi kana muine mibvunzo ende kupatsanuka kwacho ndada kuti ndimbobvunzawo ini zvandiremera zvandine hanzi ndemibvunzo da kukubvunza iwo. pane paya robert panagara ndichimbobvunza kuti vana handivenyemezi zvokundiremera zvokuramba chiti ndibvunze kuti mati vesa kubva kune vaira shumba vese pakutya Guvhu rimwe chete. omunyasarabanza ini kwandiri pane zvandiri kuringidza pano Changamire pane vari kuona asi zvakunzi nhasi. ndinonyabvundumira zvinhu zvakawandisa ndine dambudziko rimwe rakakura rakakurisa chero nekuti izvazvi zvironda kaizvo panogona pane asirwepo izvazvi zvironda kaizvo mwana izvi zvironda here Imboni. zvironda izvi Imboni. hanzi pamwe muri kuti kune vanoedzidza rini vese Hanzi ngaisei matambo nachangamire. ikoko Hanzi ngaisimbomira zvakadaro. mutupo umwe chete here ndozvibvunza chakamira kacheche vane vana venyu vese vana ashumba Ako ndikana. iwe aiwa changamira vanozvova kutobvunza kacheche kauzimukana pavana vese venyama iyi hapana asi wedzinza renyu vana vangu vese mukomana hwani mukuru anoira shumba asi veringaivesa vari pasi shumba isiri yevava koinga tateguru vari kutaura veringaicherume vari pano vari pano vese baba vavo e1
zvikurambwa mukomana yokuru haisi shumba yepapa iri apa haisi shumba yeapa kondozvozvakubuda asi shumba ishumba isiri baba ivava izvo zvanoda kondo inga ndozvikubuda wani ishumba asi haisi shumba yepanapa mukuru wani hazvarambwa izvozvo ndazvinzwa asi ndikutaura vari munhu vari pano yaimwe nyaya vari pano ina ndiri kutaura vari munhu ndiri kubvunza vari munhu vana ava vese dupo redu iri ava hongu dupo revaira shumba ndine zvandichavapa kuti ndizive kuti dupo reshumba rese kakadai pamusvo ine vacho wasara pasi pane pamwe pandikuona panenge shumba yakaraiwe vane tiri kuchengetwa chengeteka angachitsva angazvo midai izvozvo zvinamba tapedza nemi idai mugara panze apa toona asi ngatibudei tisimbonoungana tiri panze apa. For these and more stories, tune into Zim News Bit TV.